Hello guys, how are you? Yes, we are back again here on Chikoro Good Picture TV. Yes, and patinotaura zvakasiyana siyana tiri pano pafundo pachikoro Chemangoma. Okay, asina kupedza nguva yakawanda tichitaura zvakawanda zvisina basa. Kune vaya vasati vasubscribe, please tinokukumbirisaiwo nemweya mutsvene kuti endai munopressa subscription button pa YouTube channel yedu inonzi Chikoro Good Picture, mupressa zvakare notification bell kuita kuti every time patinoproduce something chinobva chango notify kwamuri automatically. Tiregere kukunetsai kuma inbox nema links tichiti endai munoona ku YouTube this and that. Moenda zvakare pa Facebook munoita se mono like nekufollow page redu inonzi Chikoro Good Picture TV. Okay, so today tira kudivira munyaya yemunhu anonzi artist. Kuti artist ndiani, zvinombofamba sei. Artist ndiye munhu anenge aine talent riri kuda kuprocesswa. Yes, anenge aine raw talent, anenge aine ma lyrics ake. As a musician, we are talking in the context of kuimba. So unenge uri iwe, ndiwe iwe nyanduri muimbi, ndiwe artist, ndiwe une song yako yawakanyora, ndiwe une chipo chako chakuda kuti chivandudzwe. Saka chinongoitika ndechekuti unofana kunyora song yako way practice kana kuti way rehearsa zvakasimba. Unofana kunge uchicommunicate zvakare na producer anove iye mubiki achabatanidza nekukwangura nekubika mumhanzi wako kustudio kuti uzenge uchibuda uchienda kune vanhu. Saka iwe artist basa rako ndere kuona kuti wanyora zvinhu zvinonakidza, wazvipractice, wazvirehesa zvakasimba usati waenda kustudio. Artist anosungirwa kuita a lot of rehearsing. Usaende kunonyorera song mustudio. Song yakonyora uri kumba haikona kuti ndinoita kunge Soldier Love, aiwa akachaya chipo chaive chaSoldier Love akatofawo akaenda nacho. Iwewe na Soldier Love makatosiyana, chero katasa zvitupa zvenyu mazita nemakore nedate of birth zvakatosiyana. Saka hapana kumbofanana kwaunenge wakaita na Soldier Love. Saka haufanire kuenda kustudio usati wanyora song yako, usati wairehesa zvakasimba, nekuti kustudio kunoshandwa nenguva. Nguva inonzi studio time. Producer anenge aine zvakawanda zvekuita, saka haadi kuswedera newe uri kupedza mwedzi wese ainewe, because ane mamwe hustles anenge achifana kuita anomupawo mari, ane family, ane a lot of things to do, anodawo time yake, anotoda imwe time yekutoitirawo vamwe vanhu vaimbi vakafanana newe maprojects avo. Saka ufane kuenda unotanga kudelaya uchiwasta time uriko. Unofana kutoenda zvinhu zvako zvakarongeka, uri kuziva malyrics ako, uri kuziva beat rako rauda kushandisa. I see a lot of artists vanoenda wotanga kubvunza kuti chimbondiplayera marhythm awinawo, mabeats awinawo. No, zvinhu hazvinzwa zvinoratidza kuti hausi serious, and everything chauchaita from there chinenge chisiri serious. Kana producer chaanotanga kutorara ari pakati pekurekodha. Ini ndinotomborara, ndinozviita especially kana ndichishanda nemunhu anobohwa asina kurongeka. Saka artist number 1, make sure wanyora song yako. Number 2, wairehesa zvakasimba. Number 3, une mari yakakwana inodikanwa kustudio kwauri kuenda. Haikona kunorekodha uzotanga kuti mari yangu yakashota. Hamena kuti munodi tanga wanzwa madetails ese and information about the studio yauri kuda kuenda kunoshanda nayo. So izvi ndo zvinotarisirwa kuti artist ange ari. Anofana kunge ari munhu anonyora zvinhu zvake, anoprepare, anorehesa zvakasimba asati aenda kunosiya zvinhu zvake kustudio. Kustudio hakusi kunhu kwekunyonyora masong, hakusi kunhu kwekunotandara, hakusi kunhu kwekunoputira mbanje, kunhu kwekunosiya zvinhu zvawakaita zvawakagadzira wonozvisiyira producer ozosara achitamba nazvo, achimixa nekumaster kuti zvinge zviri zvinhu zvinoteerereka kana zvichinge zvabuda kunze. So for today I think ndapedza nezvemunhu anonzi artist kuti ndiani. Ndichaenda paepisode imwe inoteera ndichitsanangurawo kuti munhu anonzi producer ndiani uye maduties ake ndeapi. Saka move nezuva rakaisvonaka chaizvo.